Munonzwa kanyaya kandinonzwa kanobva kuna Ruka. Ruka wenomwe kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 19. Kanyaya aka kanonzi Jesu unomuta mwanakomana wechirikadzi paNaini. Naini iyi ndinofunga kuti Naini zvinomboreva chii, saka ndakazvitarisawo nemuchirungu. Zvinoreva chinhu chakanaka, chinhu chinofadza. Ini ndikazvibvunza kuti zvino Jesu wakanga waenda kunoona chinhu chinofadza here? Chakanaka. Kana kuti Jesu wakanga waenda kunoita chinhu chakanaka chinofadza. Tinzwei muverengo uripo. Kanzi zvino nezuva rinotevera vakaenda kuguta rainzi Naini. Vadzidzi vake navanhu vazhinji vakaenda naye. Zvino akati achiswedera pedyo nesuo reguta, akaona vanhu vakanga vakatakura wakafa, mwanakomana mumwe woga wamai vake, yaiva chirikadzi. Navanhu vazhinji veguta vakanga vanaye. Zvino Ishe wakati achimuona akamunzwira tsitsi akati kwaari, "Usachema." Ipapo akaswedera akabata bwanyanza vakanga vachitakura vakamira. Akati, "Jaya, ndinoti kwauri, muka." Iye wakanga afa akagara, akatanga kutaura akamupa mai vake. Vakabatwa vose nokutya, vakarumbidza Mwari vachiti, "Muprofita mukuru wakamuka pakati pedu." Uyezve Mwari wakashanyira vanhu vake. Zvikanzi Mwari wakashanyira vanhu vake. Shoko iri pamusoro pake rikanzwika muJudhea rose nenyika yose yakapoteredza. Apa ndiri kuona kuti pekupedzisira kubva pavhesi 16 kana muchiverengawo seni. Kana kuti kubva pavhesi 14. Zvikanzi akaswedera pedo nawo uya wakanga wakafa. Unoziva kuti murayiro wechiJudha unotaura kuti kanzi kana iwe une chinhu chitsvene chiri muhombodo yako wakaswedera pane chinhu chakasviba, chinhu chakasviba chichava chitsvene here? Kana kuti zvawakatakura ndizvo zvasviba? Zvikanzi kwete, zvawakatakura ndizvo zvinenge zvasviba. Manzwa ka? Tinoona Jesu mutsvene achiswedera pedyo nechakafa. Zvikanzi vakanochibata. Zvino tingagoti Jesu asina kusviba sei? Asviba. Zvichida imi munokurumidza kufunga mungabva mati panonzi paya wakatora madzunzo edu ose akaatakura nawo pamuchinjikwa. Zvikanzi wakatora zvivi zvedu zvose akaenda nazvo paatari. Ayana dzvene akateurura ropa raro ruzhinji rwevanhu. Nzinzwa musi. Akabata bwanyanza riya achida chinhu chekutakurisa wakafa. Kanzi vakanga vakamutakura vakamira. Akati, "Jaya, ndinoti kwauri, muka." Jaya, ndinoti kwauri, svinura. Wakanga akafa akagara akatanga kutaura akamupa mai vake. Zvino tingasati here pamavhesi iwawo anozotevera 16-17. Kunzi chinhu chakanaka chinofadza chakabva Naini. Chinhu chakanaka chinofadza chakaitwa Naini chakanzwika kuJudhea rose.
Uri kuzvinzwa? Chakanga chiri chii chinhu chakanaka ichi? Kumutswa kwaRazaro. Wakanzwa zvakaitika pakumutswa kwaRazaro? Kanzi vanhu vaida kuona iye Razaro wakamuka. Kanzi vanga vaenda zvavo kunoita sekunzwa Jesu, asi vaida kuonawo naRazaro. Ko vaJudha vanga vaenda kunoita sei? Kanzi vaida kuuraya Jesu, vachidawo kuuraya Razaro wakamuka. Kuzvinzwisisa? Vasingada kungouraya munhu akaita chinhu chakanaka, vaida kuuraya nechakanaka chacho chakanga chaitwa. Uyu handiye munhu woga akamutswa kubva kuvakafa. Ndiri kurangarira mwanasikana waJairosi. Kana muchirangarira madzidzisiro ose atakaita kumabhuku aMaki, bhuku raMaki ndiro ratinoti kana muri kutanga kuzvinzwa nhasi, kutanga kunzwa mharidzo yangu ini nhasi, dzidzo ichi. Bhuku raMaki ndiro ratinotevedza vhesi by vhesi by vhesi, tinoriita sebhuku reintroduction kukereke yedu vanhu venzira yaKristu Jesu. Saka kana makambonzwa ikoko musiri vatsva, makanzwa ini ndichiti kereke mudzimai, kereke musikana, zvino mwanakomana uyu tingamuti chiiko? Hatingamuti here munhu waipinda kereke iyoyo akanga ari mutsvene woga akanaka? Kanzi amai vakanga vari chirikadzi, vakanga vasina murume. Chirikadzi chechichirikadzi danga ingoona kamwana zvako kaduku, mani kanga kari hope yechechi yose. Kuzvinzwa? Vanhu vakachema namai ava. Bhaibheri rakanaka kuti rinozvitsanangura, rinoti vanhu vaichema naamai. Tiri kuti vanhu akutodza manje kuti vanhu vakanga vakaita sekamukomana aka kakanga kafa. Asi vanhu vakanga vasiri vekereke yaamai ava. Paamai ava tongovati Baptist, vanhu ava tongovati ana Lutheran, ana Methodist, ana Apostolic Faith, mamwe makereke ose. Kana vawanda kudaro vanhu ivavo vakuita guta. Kuzvinzwa? Patinozonzwa dudziro iripo apa kunzi chii? Nevanhu vazhinji veguta vakanga vanaye. Zvireva kuti vanhu vaibva kumakereke akasiyana siyana, guta makereke akawandisa. Guta rinokwanisa kuita kereke zvakare. Imwe chete ekuti Judha Israeri rekare. Kana tongoti takaenda kwaMarange, tinzwa kunzi vanhu vose vanonamata kwaJohn Marange. Guta iro rinotonzi Marange, John Marange. Anongonzi Marange chete. Johana Masowe, ainzi Johana Marange ani? Ndokuzvinzwaka. Zvino changa chakanaka pamusoro pekereke yakanga yafa, amai vakanga vari chirikadzi. Munonzwa zvichinzi kana munhu achirikadzi haasisina mutemo. Ndizvo zvamunonzwa Pauro achikunyeverai kutaurai kunzi afirwa nemurume anaka, asiri pasi pemutemo womurume wake.
Asi anga ane mwanakomana anga akamisa imba iyoyo, akanga oita semurume wekereke amai ava. Nyangwe zvake anga ari muduku, zvireve kuti pakanga pasina vamwe vana, kereke yakanga yakatofawo zvayo. Yakanga ine hope pamunhu wani wakadai. Asi apa tiri kunzwa kunzi maguta rakanga rine vanhu. Zvino mune kereke dzakawanda dzakanga dziri dzomweya, kereke chaidzo chaidzo. Yamai ava yakanga iri kereke yokunyuzera. Munhu wani chete akanaka mukereke imomo. Kereke yanga itawo nedhenja kuguta rose. Saka vanhu vari kuchema kuti kereke yaparara. Zvavaitongobudisa kungonoviga zvavo mwanakomana uyu, vakadai vakatongobuda vakatakura mai vacho vakanovavigawo. Naizvozvo munhu akamuka. Kanzi vakabatwa nokutya vakarumbidza Mwari vachiti, muprofita mukuru wakamuka pakati pedu. Izvi Mwari wakashanyira vanhu vake. Muprofita mukuru wakamuka pakati pedu. Ndokubvunzai chimwe chinhu mazuva ano. MuZimbabwe muna maprofita makuru here? Kana kuti kune n'anga dzaFarao dzinenge dzichiitawo zvinhu zvinoitwa navaprofita vakuru? Hatizivi. Kana kereke yedu kungo tinonamatira vanhu vachinaya, asi hapana patinomboenda tine intention yekuti tinonamatira uyo achinaya. Zvinzwa. Kungoziva kuti aitawo munamato. Kunzwa kunzi pakaitika chishamiso. Tozoita zvekuudzwa. Hatina certainty yekuti munhu anobva anaya ipapo. Kutenda kwedu kushoma here? Ikereke yakafa here? Yakasiyana nedzimwe kereke dzirimo muZimbabwe dzina maprofita anoita basa makuru. Sara kuti vanaise mvura nekuita sei? Nekuvhara mvura. Muri kuzvinzwa? Vakanaisa mvura kunoita sei? Vanhu vose vanobatwa nemweya mutsvina. Vakavhara mvura kunoita sei? Skeleton. Vanhu vanoita bope. Vanhu vanoita zvakaipa. N'anga dzinogowanda sei? Vaprofita vachiwanda. N'anga dzinenge dzabata ushe muZimbabwe. Kana kuti dziri kungopublicizwa more vaprofita. Tizive. Dzimwe nguva zvinodarowo kuti pane nyasha dzakawanda panenge pane zvivivo zvakawanda. Chandinoda kuti mubatisise vanhu ndechekuti dzimwe nguva chechi yauri kupinda yakafa, asi iwe iva munhu wemweya. Kune nzira imwe chete yekuziva kuti uri wemweya. Anzwa sekutaura kwataita apa. Taura pamusoro penyaya yemurayiro. Murayiro wezvitsvene. Zvikanzi chii? Pakamuka mwanakomana.
zvikanzi muprofita mukuru amuka. Saka iwo kana wapinda muchechi imomo handingambokuti chechiyo, kunge kupinda navahedheni. Asiwo kana wakabatwawo nemweya, munguva uchaonawo zvakaipa zvinoitika muchechi imomo. Haikona kuti nekuti n'anga nan'anga vari kuita zvakaipa, iwe uri kereke pachako, buda uite zvomweya. Zvitori nani kunge uchitofoma chechi yako, utotanga chechi yako kuti uri kubatsira vanhu, uri kunamatira vanhu vachipuwa kana kuti sei. Asi vanhu vanongotenda, kuunganidzana vanhu vanongotenda vasingaiti zvimwe zvese izvi zvakaipa. Isu tiri vanhu katinofadzwa namamirakuru, asi vakakomborerwa vanotenda vasina kuona mamirakuru. Kutenda ikoko kwekusaona mamirakuru ndekwekuziva vaprofita nemurayiro. Kuti Kristu haana kuuya akabviswa vaprofita nemurayiro, akauya iye ari murayiro navaprofita. Zvichitaurwa kune mamwe magospera zvinonzi akanga ari mapisaremawo. Pachake anotaura kuti hamutongorangarira here zvakanyorwa pamusoro pano, maprofita nemurayiro kumapisarema, achitaura navaya vaienda kuEmausi. Mukai kubva pakufa, kuenda kuchechi handiko kupona. Mukai nomurayiro navaprofita namapisarema. Mapisarema ndiwo atinoti nziyo zvirevo. Kanzi tauriranai namapisarema, kuti mapisarema akabva pamurau navaprofita. Anosanganiswawo nenhoroondo yavaIsraeri inotibatsira kuti tanangure murau navaprofita. Kufamba kwemurau navaprofita pakati pavanhu. Nhoroondo dzavaIsraeri dzinosimbisa vaprofita nemurau. Chakanaka chakanzwika kubva kuNaini, chakanga chaitikako. Kereke yakamutswa zvakare. Vanhu vakanga vari kure vakazvinzwa vakati, ndiro Naini riya guta rekunaka. Muprofita mukuru wakarishanyira. Madiwa, ndinoziva kuti muri mumakereke, ane makore muri mumakereke, asi hakuna chinhu chinofadza Mwari pane kutendeuka mipio. Nekuti nyika yatiri izere neuipi. Tinotobatwa pauipi hwekuti tinototadza kuziva kuti tiri kutadza, nekuti ndo mafambiro enyika nguva. Asi tikabatwa nemweya wepamurau navaprofita, taziva kuti tiri kutadza. Ndiko kukunda. Mashoko mashoma. Tiregedza ndigumire panapa. Kusvikira tichisangana zvakare, rangarirai murayiro yaMwari. Ndini muparidzano. Amen. Saka tichiti Mwari akataura naMozisi ane ungano yose yavanhu veIsraeri, akati, ndini Mwari wako wakakubudisa munyika yeIjipita, munyika youranda. Usava navamwe vamwari kunze kwako. Usazviitire mufananidzo wechinhu chakavezwa, wezvinhu zviri kudenga kumusoro, pasi panyika, kuzasi kumukungu.
usazvipfugamira kana kuzvinamata, nekuti ndiri Mwari une godo, unorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo, kweavo vanonditadzira. Kanzi ndovarova kusvikira kune marudzi etatu neechina, asi ndichiitira zvakanaka vanondida, vanochengetedza mirayiro yangu. Kanzi ndovaitira zvakanaka kusvikira kune marudzi echiuru chamazana. Kanzi usareve zita raMwari wako pasina uchirinyangadza. Zvikanzi chengetedzai masabata angu, nekuti ndini Mwari unokuitai kuti muve vatsvene. Muzvizorodzei mupachenyu, munyasha netsitsi nerudo rwamunenge muchiitira vamwe vokwenyu, vaeni vari pakati penyu, varandakadzi navarandarume, vanakomana nevanasikana, nembongoro dzenyu. Kanzi kudza baba vako namai vako, kuti mazuva ako awedzerwe panyika yawakapiwa naJehovha Mwari wako. Kanzi usauraye, usabe, usaite upombwe, usareverere kwako nhema kana kumuroverera nenhema. Kanzi usachiva kana kuchochora wokwako kana chinjowo kwako, murandakadzi wake kana murandarume wake, mbongoro yake kana chimwe chezvipfuwo zvake. Aiwa, Mwari ngaakuropafadzei. Muchengetedze mirayiro yake, muchengetedze shoko rake. Zvikuru sande noti idai shoko raMwari. Kusvikira tichisangana zvakare pane chimwe chidzidzo, ndini wenyu muparidzi anoti